Yesterday, there was a post yakapostwa nevakomana vekozwa munoziva kuti the Children of Zimbabwe War Veterans Association vamuziva kuti aiwa vakabuda pachena vakataura kuti aiwa isusu sevanhu vekozwa toda kuexposa vanhu vese vanoshandisa zita remutungamiri wenyika vachinyepedzera kuita ma2030 mantra and the 2030 slogan, but kumashure kwacho aiwa vachiluta vachiita corruption, aiwa vachingoba kana kutora maresources emunyika zvisiri pamutemo. Sanapinda mashoko ationa vanouya panapa vachiexposa vakomana aiwa vekumusoro-soro ndobva wasubscribe like turn on the bell icon. Tipinda paendo kozwa anoposta this picture amuri kuona rionyera vachiti John Paradza another 2030 East, ZANU-PF Deputy Youth Secretary, beneficiary of gold looting. He's bootlicking President ED to protect his illegal mining activities. He is mining in Nyanga National Park, where he is really making. He owns numerous mining claims around Zimbabwe. Vanyora vachiti very rich capitals. Vana paruka vachiexposa vachiti aiwa these are the guys vamuri kuona vari kumiramira vachi move forward nethe mantra kuti aiwa 2030 mutungamiri wenyika anga aramba aripo, vachiti aiwa yes they are doing so just because they know kuti they are benefiting somehow. Atari masvika uchiti aiwa isusu sevanhu vekozwa we are against those activities, tinoda kukola a spade but not a cousin of a spoon. Vachiti toda kunyazo kusiya tavazunza tanozosiya nyika yese yakuziva kuti these guys they may act as if vanoda mutungamiri wenyika but vari kutoparadza dignity yake. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anobuda togwa nevakomana vemawo veterans ava. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.